Sovelaro Sakaba Ano Breto Sevela Ino Sovelako Ambre Sovela Ena Para Sovia Ino Satavelaro Sanama Ampara Sovelara Ino Savela Entoba. Jesus. Before we start this worship session, there is an interesting story in the Bible that I want to share with each and every one of you so that you can understand the love of God towards you. The enemy is not happy at all. He wants to bring you down. The enemy is not resting. He's trying by all means to devise plans so that he might bring you down. But because God is merciful, he has kept you. The Bible says in the book of Esther, chapter number 3, verse number 2. Haman anoti kuna mambo. I'm going to give you 10,000 pieces of silver so that I can kill the Jews. This day I was doing a research and I realized that 10,000 pieces of silver, the man literally invested nearly $1 billion US. $1 billion so that he might kill the people of God. Are you seeing what the are you seeing? They are so determined to bring you down. Izwe sikune vanhu vari kuendesa mombe dzavo kuti upenyu hwako husafamba iwe. Izwe sikune vanhu vari kuendesa huku dzavo vari kurasirira mbudzi mumasango so that udzungaire uri kuHarare. Vari kudya nemuriwo usina mafuta but vari kutora mari iyoyo so that your destiny can be altered. Munhu anga invest $1 billion so that he might kill a certain kind of people. The enemy is not resting at all. They are trying all things so that your life cannot work. Asechandodira maroko musoro kudenga ngoni dzake dzinogara nekuSingapore. They might come against you, they might fight you, but ngoni dzake dzinogara nekuSingapore. Vanogona kunoromba nezita rako but arishani. Vanogona kukwidebira mbiya nezita rako, vanogona kurinyora pamachira vorisa pamuhacha voita masacrifices avo, but they will do it. It will not work because God is faithful. Munyori webhuku yaPsalms anobati uyo anotarira Israeri Harare uye haneti ngoni dzake dzinogara nekuSingapore. So as we are worshiping now, I want you to take a time of having a deep communion with God. Why? Because he loves you so much. Zvinhu zvingani zvaakakuchengeta kubva kwazvinji, zvinhu zvingani zvaakakuruhira. Ane dzimwe hondo dzaanokuchengeta dzausingaoni, panoitwa masacrifices pamwe pacho unenge wakarara when they are calling out your name, but God is faithful. And so itaba amosavena ebela rosa minama ampado savelara ebebeko sabena marosa minaba Dokuti makanaka Ngoni dzenyu dzinogara sinogara nokusingaperi nokusingaperi namatwai Jehova nani Mungu ati nokuti makanaka kana tikasanda mata ngoni dzenyu dzinogara
Sovila kombreta wa. nokuti makana Amino sabela kombe na goli sova. zenyu zinogara Sinogara mwe. nokusinga be Nikatarisa kwa magati pisa ninotsamiwa. Naimarumbitswa mwe. nokuti makana Nokuti imi makanaka. Ngoni zenyu mwe. Zinogara. Imi makati no weapon formed against you shall prosper. Naimavongwa Mwari na munotirwira tisingaoni. Nokuti imi makanaka. Runo revanhu pane parunoperera. Runo rehama pane parunogumira. Asi rwenyu Mwari runogara. Runogara Mwari. Tinavo vabereki vakabereka vana vakarasa. Tinavo vabereki vakabereka vana vakatamba mumadhireni. Ari mwana waakabereka but akatadza kunzwisisa, akatadza kunzwa rudo paari. Asi Mwari watinonamata haatambe vana vake. Kana atoti anokuda. Rudo rwenyu runogara Mwari. Nekusinga peri Kabeno sovela apata Apariato savenama. Can I tell you something? Rona munyika yatiugara inoi, nyika yatiri, daironga rusiri rudo rwaMwari. Vamwe vedu kudaita ndisipo pano because vanotivenga vakawanda. Bhaibheri rinoti vamwe varume vakati hatisi kuzodya kana kugeza kusvika tauraya Pauro. Zvinokutaurira level yehatred nebitterness ine vanhu vatiri kurarama navo. Vamwe vanhu vaunoona vachikusekerera usafunga kuti vanoda kuti urarame. Some of them they want to destroy you. Pane mwamusikana akanyora paTikTok akati, dai Mwari atichengeta kumabasa kwatiri kushanda uku, nevatiri kusanda nevanhu vasingatide. Tiri kuuya everyday tichishanda but they are wishing kuti dai basa redu rapera, dai tabva ipapo. Saka ukatinzwa tichiti vongwai Jehovha, tiri kuziva tiri kurarama nemakava but ari kutichengeta. Kusingabe unoti munhu anotravhela kuenda kuMozambique kunoromba nezita remumwe munhu. We are not safe at all. Munhu anoenda kunoromba nembereko yemumwe munhu kuti asabate mwana. We are not safe at all. Rusiri rudo rwaMwari tisipo. Nekusinga mberi. Jesu ndiye mutungamiri wakanaka. Jesu ndiye mutungamiri wakanaka. Iye mutungamiri wakanaka. Kana zvorwadza. Daidzai Jesu.
ndiye mutungamiri akanaka. Daidzai Jesu, daidzai Jesu, daidzai Jesu, ndiye mutungamiri. Kana upenyu hwako horwadza, daidza Jesu. Kana unoti hauchagoni kuzvikontrola, daidza Jesu. Ukaona kuti hauchagoni daidza Jesu. Jesu ndiye mutungamiri wakanaka. You know my sister, Mary na Martha vanonyora tsamba obva vati wamunoda arwara. Vachiona level yekurwara kwaLazarus vakazviziva kuti kurwara kwanga kusvika kumuendesa kuchipatara. Kurwara kwaLazarus kwakutoda Jesu kuti auye pano. Hapana level yesituation inonyatsoona kuti no, marriage manetsero ari kuita haitadi kuti tirambe tichienda kunana tete pakuda Jesu. Hapana level yekurwara kwemunhu manyatsoona taenda naye kumatest, madhokta vari kuti hapana chakaipa pari, munhu imutano but ari kungopera pakuda Jesu. Vanomunyorera tsamba zvikanzi wamunoda arwara. You know my sister, ndo panondibata ipapa kuti Mary na Martha vanonyora tsamba voti wamunoda arwara. So kuti Lazarus aitodiwa naJesu. Ko anodiwa naJesu ari kurwara sei? Because kune vanhu vane mubvunzo wekuti ini pandakatanga kunamata ndaifunga kuti zvinhu zvese zvangu zvichabva zvangoita zvakanaka. Lazarus ari kudiwa naJesu but ari kutorwara. Zvine tsika kutodaro kuti anodiwa naMwari ndiye anowirwa nematambudziko. So that Satan akuprove kuti aiwa Mwari hakude. Haisi nyaya yekuti hakude, anodiwa anotorwara. Tikazi wamunoda arwara. Kana Jesu no problem, kurwara kwaLazarus akugumire murufu chete, asi zvichaita kuti ukuru hwaMwari huonekwe. Ngatimbogare iye kwakutotileya kuuya achizwa kuti Lazarus ari kurwara. Uri kuona pane paunonamata uchida ine urgent answer but ototileya kureplya, kwete nekuti haasi kuda kuya arinonyatsoti vaseke. Ndinodari pane level yekuti Mwari anokusiya uchinyatsobhurwara. Kana uri mwanasikana, Mwari anokusiya kuti time tick yako inyatsosvika kuma 28 29 usati waroorwa. Society yaakutaurisa manje kuti anorooreka here uzvo. Vaakutaura kuti anenge akaitwa mukadzi wechikwambo, hapakadaro ndo paanopindura manje. Ari kuzviitirei? Ada kuti ukuru hwaMwari huoneke. Kune masituation atiri stuck maari, kwete nekuti Mwari haasi kuda kupindura, ari kuda kushandisa situation iyoyo kuprova vanhu vaunoshanda navo kuti behold I am the Lord. Kwakudile yake ekuti mutungamiri akanaka kana zvorema ngatiende kumakomo tidaidze mutungamiri wakanaka. Ngatikwidze makomo tidaidze mutungamiri wakanaka. You know what I'm saying? Someone akanibvunza kana apostle kuenda kugomo kune basa remwe, anongowanika wani mumba uchinamata zvine basa remwe. Rekandikudzosera muBhayibheri. Bible rinoti and it was the couch of Jesus to climb the mountains and to pray. The reason why tichienda kugoma kuna distraction. Because kana uchinamatira mumba unogona kuti uri pakati pekunamata munhu otozonoka to you are distracted. Kana uri pamusoro pegomo you are isolated for God. Oh my God, you are separated for Him. Saka ukationa tiri pamusoro pamutemwa hazviroti Mwari agone kunamatwa kumba anogona kunamatwa. Oh my God. And pane zvinoitika munyika yemweya kana nzvimbo yajairirwa kunamatirwa rinova geti redenga. Kana zvorema ngatiende kumakomo kana mwana aramba kubatika mutungamiri
kana basa raramba kuuya, kana zvore, kana mbereko yanonoka kuuya, kana zvora, kana mari yefizi ngatisambei mako, enda pamusoro pamutemo shama, tidaidze mutungamiri, tidaidze mutungamiri, ngatisambei nzvimbo yomwe, tidaidze mutungamiri wakanaka. Shamara, hazvisi noma kuti unoaplya visa handei kumako, woaplya ngechituro richektwa futi, woaplya ngechitiri richektwa futi, handei kumako, yakaona vaaccept yako yakunaenda pamusoro pekombo, handei pamusoro pekombo, handei kumako, kana yane handei kunonamata, handei tinonyengetera, handei kumako, handei kumako, tidaidze mutungamiri wakanaka. vari panepo usingade kupusha, daidzaije situation yako inofana kukupusha yega. tie mutungamiri wakanaka, ukaona uchiri kupushwa kunamata, daidzaije ukaona uchiri kusvigwa kuita gomo haisati yarema tiega mutungamiri wakanaka, ikanyatsorwadza unoenda wega. Bhaibheri rinoti Hana waenda paShilo gore negore, Hana anga asikade kupushwa. Murume wake anomuti idya chikafu, tikati ndinodyirei yakadai. Ukaona chingwa chichiri kunaka, ukaona bheko nepoloni zvichiri kutesta, yako haisati yarwadza. Ikarwadza unozvidhiraivha wega, ikarwadza unozvidhiraivha wega, ikakuremera unozvidhiraivha wega. Mwanasikana uchiri kupidhaira kudai haisati yarwadza. handei kunonamata, handei kunonamata, handei tinoyengetera, handei tinonamata, handei kunzvimbo yomweya, handei kunzvimbo yomweya, kunaye mutungamiri, kune mutungamiri akanaka. Tinoidzorera kwaari mbiri, dai asiriyo vamwe taizovei, vamwe nekudzidza hatitorina, dai asiri Mwari taizovei, vamwe nemaconnection atina, dai asiri Mwari taizovei. Saka ngapiwa mbiri Jesu, ngapiwa mbiri Jesu, Mwari shamari, kusatonamata Mwari kufarisa. Bosco akatitora kwacho, akatitora mumadhaka, mumatope, pasina aitida, pasina aida kana kutibatsira, pasina kana akamira nesu, but kwaina rakamira nesu, pasina kana akasiri kuona future, pasina kana ane hope nesu, but iyo sanamata kufarisa. Mbiri ngaidzorerwe kwaari. Taura yenyu zvamunoda, asi Mwari uyu ngapiwe mbiri.
hakuna tsika mutanda aikona kusumudza munhu akaita seni mani. Hakuna hari kana mbiya aikona kununura inini. Asitrustwa ndiyeka akazvigona. Saka ngaapiwa mbiri eka. Ngaapiwa mbiri. Ngaapiwa mbiri. Ngaapiwa mbiri. Kwayana ramwari. Shama, there was a stage where my doctor akakudza kuti wewe wasarwa ne 2 months sekurarama. Do you still remember? You still have my paper. Ana chiremba kumba kwakweyo akanga ato declare kuti this cancer is gonna kill you, but se uchiri kurarama. Haasi mwari ero. Ndisati ngapiwe mbirika because zvanga zvatadzwa nana chiremba iye akazvigona. There was a stage where vanhu pavakati you won't recover from this heartbreak. Murume wako akuhurira paya akakutuka pamberi pevanhu akakusiya akaenda. Hauna mabviro wakafunga kuti you shall recover. Hauna mabviro wakazoti you shall come back again. But look at you now. And wakuslay again rewe. Munhu akanga rejectwa. Munhu akanga arambwa asiwa. Kana asiri mwari akakureviva ndiyani? Ndiyani? Ndisati kuti ngapiwe mbiri. Ndisati kuti ngapiwe mbiri. Iroro kwayana. Kama sobena ma abebe sobela ma abariana mosa sebeli apa kibibibibebe sobaba baba emena sovina mo opa mabasa maku asati apedza ndiwe shamari anoramba achiita mabasa anoramba achiita mabasa makuru apererwe mwari uyu iyeyu Jesu anoramba apererwe mwari uyu achiita mabasa makuru zvaakaita last year anodzitokorodza zvakare this year anoramba achiita mabasa makuru aiwa Jesu anoramba achiita mabasa makuru. Shama, rekedza vakuseke ichiri nguva yavo. Rekedza vakutaure ichiri nguva yavo. Rekedza vaite zvavanoda ichiri time yavo. Asi Jesu anoita mabasa makuru. Anosumudza rombe rinenge iwewe. Akorigadzira. Akorisumudza. Anoramba achiita mabasa makuru. Akafanana nemuumbi waari. Anokanya waiumba zvakare. Anoramba anodza Jeremiah kuti zviri kuitwa nemuumbi waari zvinozvigona. Mabasa makuru. Ndapedza newe shoma. Jesu anoramba achiita mabasa makuru. You know my sister, rotaura nevanhu vakamboita mari akabroka. Rotaura nevakadzi vakambopinda mumamereji aitapira but izvezvi yako vava. Rotaura nevanhu vakambosumuka but izvezvi vava pasi. Kuti shamani akambokusumudza iwe asati apera. Chakapera ibasa rako but kwete iye. Akambozviita anozvigona futi. Akambokupa mereji izvi ichitapira pekutanga anogona kuidzosa futi. Asati apedza newe. Don't give up on God. Asati apedza newe shamari. Anoramba achiita mabasa makuru. Iwe Mwari mumwe chete akaisa Dhavhidha pachigaro. Ndiye akamudzosa zvakare kunyange Abhusaromu amupanduki. Ndiye akamudzosa pachigaro zvakare. I know wakadzingwa pabasa. Ranga restore dear to you. Vakakuremove vakati chakuda but anoramba. Yes. Anoramba achiita mabasa makuru. Mwari akambokuchemedza nemusodzi pamuchato wako wachata.
anogona kudzora musodzi yemufaro zvakare akabvisa musodzi yekuchema yamumereji mako. Anoramba Jesu anoramba achiita mabasa makuru. I don't know how, I don't know when, but what I know, He will do it. What I know, He will do it for. He will do it for. Yes. I'm here to give you hope. Keep on holding on Jesus. Yes, keep on holding on Jesus. I know you want to give up now, but keep on holding on Jesus. I know you say, I can't take it anymore, but keep on holding on Jesus. I know you say, Apostle, I'm breaking now, I'm breaking. Oh my God, it was Apostle Paul who says, we are broken, we are perplexed, but it's not over. I said, you're better, I said, you're better. Vanhu vanogona kuita right off, vanhu vanogona kuisa full stop mulife mako, but iye anoachisakoma. Vanhu vanogona kuti we don't think anything can happen, but iye anogona kunoka zvagara pakusonza. Don't give up on God, don't give up on God, don't give up on God. Anoramba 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 mabasa asasvike pakupererwa zvekuti unozviuta, usasvike pakupererwa zvekuti unonwa pozi, usasvike pakuporiwa zvekuti unofunga kuzvipfuudza. Keep on holding on Jesus. A light will come in darkness. At the end of the tunnel there is a light. The Bible says the one who commanded light to come out from darkness will command your future to be bright again. Keep on holding. You keep on on. Keep on doing great things. Usaita give up. Marano kuna mama, usaita give up. Marano kuna mkoma, usaita give up. Keep on holding. Keep on holding on God. Yesu anoramba achiita mabasa makuru. You know my sister, it's quite normal kuti unogona kuisa zvidhori zvako apo gore rinoda kudai, but zvobva zvatadza kubuda according to your plan. But you know, most of the people zvinhu zvinotadza kubuda according to their planning, they begin to die inside. They begin to be depressed. They begin to say like, there's no way anymore. But vachikanganwa kuti iye mumwe chete ndiye akanyora akati paunopererwa ndipo pandinotangira. You know, according to this scripture, it means kuti iye anotomirira kuti upererwe. He is like waiting for you kuti, okay fine, pererwa, kana wapererwa inobva ndatanga. So it means kuti kana ndapererwa, I have to be happy because I know now that the door is closed, but God is now coming to rescue me. So I'm talking to someone angane zvinhu zvake zviri so planned out. Mwanasikana angane maroro ari clear, it was so clear kuti munhu ari kuzokuroora, but zvakazongoenda nepamwe. I'm here to encourage you, paunopererwa nopanotangira. And the reason why takagara pano, we are here to give you hope because we know this God. At one point takatiri pasituation inenge yako yeshamari. What we are preaching here, hatisi kutaura zvakaitika kune vamwe, we are expressing out zvakaitika muupenyu hwedu takamuona achiuya kuzopinda. Saka tiri kuti Jesu anoramba achiita mabasa makuru. Imagine uriwe Bartimaeus akagara pazuva, wonzwa kuti Jesu ari kupfuura, paangapererwa akati I'm gonna be blind for the rest of my life. He did not know that one day Jesus shall pass. Imagine uriwa Lazarus avharirwa muguva 1, 2, 3, 4 days is gone. Hapasi sina ane hope. Vari kuti takamuviga, anouya achibvunza kuti makamuisa pacho, ndoda kunomutora. I'm talking newe uri in a situation yekuti you don't think that you can recover. You will recover, my friend. Kneel to God and say, God, ndaperera. Kneel to him, tell him, ndakumbira. Kneel to him, tell him, atichafamba mwe. We are
Mwari mukasandibatsira ndinobatsirwawo neni. Yeah. Kana mukasamira neni Mwari, ndianiko anomira neni? Mwari mukasandibatsira, vabereki vangu vanomirwa nawo nani? Mwari mukasandibatsira, family yangu imwe ndomirwa nayo nani? Imwe rimandibatsirawo, imwe rimandibatsirawo. It's not that you are weak, you are not weak. The Bible says when you are weak, you are strong. when you are weak, You are strong. When you are sick, you are healthy. I'm telling you, the Bible says we don't walk by sight, but by faith. Ratiri kuona handi izvo izvo. I know right now vakakupa mapepa vakati une chikwereti, uri kurarama uri muchikwereti. But I'm telling you, hazvisi zvikwereti. You are the opposite of what the devil is telling you. The devil is a liar and is the father of lies. I'm here to say this to you. Jesus, Anorama, Mabasa Makuru. When you want to give up, come back to this worship session. You find strength to journey on. Ram, Anorama. Amenamo Belarosa Maninamo Amenamo Sabe Aniama Abilarosa Bevama Apaninamo Sakapa Abiano Sapa Nagarapano. I pray for you. I declare upon your life. I know Sisagakuomera Sirkuruaza. I know Unaguyenda Unagutizira, but I pray for you. God is coming to help you. I pray for you. The Lord is coming to vindicate you. I pray for you. God is coming To shift you. I pray for you. God is coming to raise again your business. He's coming to approve your visa. He's coming to open up the books of your life. He's coming